first born yangu yakaparara. Baba akangoti zvinowanika mudzimai ngatingogarai. Number 2 mwana wechipiri ndiwo mupenyu. Number 3 yakashaika. Dawa ndimai wangu. Baba ndiwo wakabata. Ndikangoti mukurarama kwedu tiri pamwe chete newabereki. Zveshuwa mabusiness aifamba nemamai. Upanzwa seko. Wabva ipapo ndira kuti murume wako auye nezvaakabata. Ndira kuti papira yake anotsamira. Ndipo munhu nyoka yaarudedzera kuti nyoka inoita seyo iri kunduruma. Ndazi nyoka iye iri mpira anotsamira. Saka ina ndira kupinda mukati memusha wenyu. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Right, tiri munzira takananga pachivi, tatirega tiburuke taremerwa vemakuhwa, tati hatingangoendi tisina kukuudzai zviri kuitika. Zvakakosha kuti ufambe uchiziva zvifambirwa zviri kufambirwa kumberi. Panapa ndine chaunga, ndine chamakuhwa angu mukuru wezvemweya kana kuti wezvematare, Sekuru Musunda Gore. Kune hondo dziri kwachivi dzatiri kufambira, tiri pandamboti muburukai murodi timbonzwa kuti zviri kufamba sei. Kune hondo dziri kumberi, kwanzi kune mukuru vakabata urombwa hwenyoka dzakuvamukira. Imwe iri kuzonzi inenge yava jigaziso here yazodai zvizhinji ndichakuratidzai. Saka mashoko aya ndamataura kuti mugare muri stay tuned, musajambwe nezviri kuitika kumberi kwatiri kuenda. Sekuru Musunda Gore, regai ndinzwe kuti vanongona vane imwe information iri kumberi yandisina kutaura pano. Isusu pano sechibanda media neTeachcatch TV media, isu chedu kuzongotepfenyura zvinenge zvichiitika. Hatidi kuti muno munyika yeZimbabwe muitike zvinhu musina kunge mazviziviswa. Ndinokumbirisa zvakanyanya, video rino richange rine zvinhu zvinotyisa kusanganisira nyoka menyu iri kunzi chabatwa tapurumiswa nasekuru. Saka kana usina hana yakasimba ndapota usavhura. Regai ndinzwe mashoko kubva kuna sekuru. Sekuru makadi? Ndosimba muzukuru wakadi yako. Pane vatomirira kunzwa kuti mashoko andataura ndechokwadi. Rangomirira kunzwa zuva rasakurombera zvakanaka nokuti kwanzi kune muzukuru ari kugara mukati memba ari kuchema ari kuti nyoka inotora rimwe ziso. Saka ini Musunda Gore ndati aiwa mazuva ese ndowanzwa ngendiri padarasi. Zuva ranhasi ndira kuenda kupi? Ikoko ndinosiya muzukuru enda musunungura ndamubvisa mukati meurombwa upi waanonzi akabata. Saka aiwa vazukuru vangu vachaona, ndifunga vamwe harombe futi. Hoyo mazvizwira mega. Zviri kunzi pachaonekwa chamakuhwa angu chenyoka, hatizivi mhando ipi. Chigarai makavhura TV. Tatenda kune vazukuru vanogara vachiti aiwa vanasekuru ava havasi kubvisa zvinhu, ndo vari kuenda zvinhu mukati medzimba dzani, mukati medzimba dzenyu. Saka zuva ranhasi ndida kuti mhuri yeZimbabwe kuri kuva nechidzidzo, handisina kupinda mukati memba yenyu. Ndichatanga ndaita zvandichaita kumurwere wenyu, urupanzwa. Asi iyewe ndiwo andichatuma achanotora chinhu chani, chinhu chake. Saka zvandichaita ndichatuma iwe mudzimai wepano, urupanzwa, ndiwo chanopaira mvura iyi mukati mune murume wako, urupanzwa. Wabva ipapo ndira kuti murume wako auye nezvaakabata. Ndira kuti papira yake anotsamira. Ndipo munhu nyoka yaarudedzera kuti nyoka inoita seyo iri kunduruma. Ndazi nyoka iye iri mpira anotsamira. Saka ina handisina kupinda mukati memusha wenyu, ndira kuti muzvibatsire mega. Handisina kuti mhuri yeZimbabwe ziri Musunda Gore ndiye akapinda mukati mechii, mukati memba. Saka vazukuru vangu vese vandaya navo apa hapana kupinda mukati memba yenyu. Iyeni wacho handipinde kuti mupi imomo. Ndichakutuma imi muno mukushira mvura ndichakupai. Mamupaira mvura yeyo modzaka monditaurira kuti zvakamira sei. Ndichakumbira imi kana makasunduka vatore navo vaperekedzeko vari kuenda. Isi handipinde imomo. Endei munokusha katatu muswe iwoyo. Kana adzikama mumuziraziso chiuya ine kuno sekuru vauya vari papi? Vari pano. Nditire matimbi dzako. Nditire matimbi dzako zukuru. Itore nyoka.
Ndati uende kuna titwa zikunda kamera kuna yeye. Gawe ni kuna mtoro John. Gawe ni pure yake John. Uya kuno ni mtoro wako. Uya na kuno John. Uya na kuno. Uya na kuno. Zaganaka. Wasukuru wangu. Alizani mende kupi? Sumuka iwe. Sumuka basukuru John. Zaganaka. Wasukuru wangu alimurukona omu. Domu ne chikara omu. Chaka ne uromba we murubanzwa. Do chikara naso uno. China kumbaraza murubanzwa. Saka ndakutia ndibate mubi. Mvura yangu ilipewe. Musuko wangu ilipe. Sekuru. Ndibe musuko tukoni. Sekuru dinobasiso sekuru. Dinobasiso sekuru. Zaganaka. Sumurza mzenyu wasukuri. Ndati muna chikara mubi. Mumwe nemumwe paurombira wakachenjera murubanzwa. Bisai mdzie. Hey! Bisai mdzie, kurumza John. Zaganaka. Burita sunu zakwa iwe. Vurapire wewe gaisa mwari iwe. Kasika msukuru. Mire wakachenjera shamwari iwe. Nasi ino kuruma na kuti waona kuiparaza urubanzwa. Itama chipi za John. Basukuru wangu. Sekuru. Ide wasumbuka iwe. Ndatika na wana kupesa na chinu. Amuire bangwa ipi. Kuturra wewe. Kuturra wewe. Kuturra wewe. Kuturra wewe. Kuturra zisa. Kuturra zisa. Kuturra zisa. Basore. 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 Zaganaka. Doma zwana mtaura. Dipenze wasukuru wangu. Dadi dipenze we. Doma swali kwa wasukuru. Anaje unaja gerem kati memshawana. Doma swali gerem kati memshawenya. Mrubazwa. Zaganaka. Bada tona. Bada batoni. Zaganaka. Yatenda sekuru. Kurara mumba mune chinu chakadai. Zaganaka. Taura sekuru. Taura. Pane zvinhu zvakade. Zaganaka. Ndotsikara yakatiri pari pemushawaniso. Mazoonera lezo. Tachiona sekuru. Icho ndoti manje kuchava kwaita semachoonecho. Mazoonera lezo. Zaganaka. Ndichada kuti mugare pasi vasukuru vangu. Rumwe nerumwe. Tonongati mwe chete murubanzwa. Ndati pano hapasati pachena. Ndichadzoka papi? Pano. Ndida kusuka musha wenye murubanzwa. Zvakanaka. Ndakunze kuti ndipinde muchibazani. Zvakanaka. Ndapopinde musha wenye. Akweti. Zvakanaka. Akweti. Ndokumbira vezviringiso. Ndichaona kuwana nguva kurukana nemuripi.
ndipedzese mutoro mukati memusha wavo. Mune chikwambo chirimo vana musha munomba vasekurorwa kune makuva andiri kuona akazara. Asi zuva ranhasi Mhuri yangu yaperera. tiri kuramba zvinhu zvipi? Muri kupanzwa? Kupanzwa sekuru. Zvakanaka. Kupanzwa sekuru. Mhuri yangu yaperera pasi. Zvakanaka. Zvakanaka. Maita basi sekuru mama chipasi. Ndo zvanga zvirimo mukati memusha. Muri kupanzwa sikuru wangu? Ndataurira kana ndipinde mukati memusha wani? Ndapinda here musha maweni? Ndapinda musha maweni? Zvakanaka. Saka ndira kuti tigare pasi. Ndipei mudziyo watinesa chinhu ichi. Ndipei mudziyo wokuisa nyoka iyi. Nekuti ndodzorera mhepo kumuridzi wani? Kumuridzi wayo. Saka ndodare riri pasi. Muri kupera. Kupedza muri pa sekuru. Vanga kupedza muri. Ngavagarawo pasi. Mazvona baba zvakaitaura. Mazvona zvakaitaura baba. Ndichiti ndiri kufamba ndiri kubatai. Ndidai mamusire kukuita chivani ichi. Ndati yange yachimuparadza masoro nekuti yange yabuda kudzokera nestora ikataurirwa. Muri kupanzwa? Zvakanaka. Chokwadi baba. Chokwadi sekuru. Zvino ini musundagore ndiri kubatsirai. Chokwadi sekuru. Zvakanaka. Zvakanaka. Charare mumba sekuru. Zvakanaka. Ndipei chokudibirisa apa vasikuru tore. Isu tinotuma pazvikabva. Ndomwa zvinodzokera. Ndo maitiro angu iri kusundagore. Muri kupanzwa? Zvakanaka. Zvakanaka. Vasikuru vangu nauya ndira kutaura pano. Kune vana vakafa pano kumakuva chakwa. Kunomuta zvakasai kuti zvakare? Zvakanaka. Aikona zuva ranhasi ndanga ndaya kuzokusunungura murwere wenyu sezvanga zviri pari. Iwe muchinda iwe waifa nhango wakataurira mhuri yako zvawakabata. Unobanzwa? Ini pano musundagore randaita iri munotogara pasi. Ini ndinoripo nekuti handisiwe papi? Handisiwe pano. Handini ndaa kutuma kunobata bodi. Handinobanzwa? Panguva wakararama nemhuri yako zvakanaka ukaona zvaukawana. Zvino ukamusundagore ndafamba ndauya pano. Ndati ndinenge ndakuitira kuti ndikusunungure. Wone wangu uchichema uri mukati memba. Unobanzwa? Ndinoda kuti uzoona nguva yekukumbira ruregerero kumhuri yani. Une mabasa wakabata akakura mukati memusha une iwe. Unobanzwa? Une mhuri dzakaenda pasi nekuda kwako. Unobanzwa? Handikataure zvakawanda asi ndinoda kuti mhuri yako zuva ranhasi ndiisunungure igare murugare. Unobanzwa? Vazukuru vangu handisati mugova nekurwisana. Saka munoite makanga vabodo munoteerera zvinenge zvakubva kune ndisekuru kuti ndinda kuzokusunungurai. Zvanga zviri mamuri manga musingazizive dai pasina sekuru. Sekuru munhu anga asisakwanise kurara mumba. Usiku hwega hwega munhu agone kucharara mumba achitaura kuti pane ziso rangu rinoda kuenda. Ndoda kudyiwa ziso ini. Ndoda kudyiwa ziso kani. Pungwe munhu achitaura imba yese achitenderera imba achitaura. Haachagona tisingazivi kuti pamusoro papire yaari kurarira ndo mune zvino. Kunotora zvinhu zvakahanga ndiudze murume uyu. Tigere mukati memba. Ndikuti tikuwirirana tiri pamwe chete. Handina kuziva kuti murume uyu akabata sekuru. Handina kuziva sekuru. Kushingirira kusvika kunokutsvaga sekuru kuti muuye mukati memusha. Zvinowanika vazukuru vangu nekuti varume vashoma vakataurira vakadzoma vapera vanenda masango. Ndinokutenda sekuru. Saka zvakadaro iwe handikupe mhaka ndinodzorera kwaari. Unobanzwa? Baba. Ndafamba. Ndafamba. Wachiramba. Ndafamba. Kundigara dai. Zvakanaka. Aiwa. Ini ndinokubatsirai. Ini ndinokubatsirai. Asi panguva ino ndakuchisiya dare ini. Ndipai nzeve vazukuru vangu. Nhasi wana tete ukandikomba. Chindipai nzeve. Chindipai nzeve. Ndiwane kukubatsirai. Panguva ino ndakumbokupai nguva yekuti mugare pasi semhuri. Unobanzwa? Nekuti iye maapamwe chete naye maakwanisa kuronga chinhu chimwe chete. Muri kubanzwa? Iwe baba ndinoda kuti ugare pasi nemhuri yako zuva ranhasi. Ndisienda kusunungura iwe nemhuri yako. Muri kubanzwa? Zvaukabata ukabata wegani. Hapana akakutungamirira. Wakaita wega matare ako. Nhasi tauya pano kuzokudzikumira mudambudziko raunga uinaro.
Saka zvakadaro ndiri kuti aiwa iwe chigara pasi nemhuri yako moona kuti isoka musotiitirei basa ratakuitirai mukati memusha wenyu topedzesa takudzasara mukati memusha wenyu. Saka isu zvekwamusundagore nevazukuru vangu taakumbowana nguva yekuzorora. Saka mutoro yenyu ndichaisiya iri ipapa, svimbo ndichaisiya iri papi, rongai kana vapesana. Aiwa kana musina kuenda nokwamusundagore ine handisi ndava nazvo ine aikona ndazviwana papi. Saka ndauyisa ndakuisa pamuri tadaro tosumudzira nemutoro kuti hamungaitye kugara naye manga muchigara naye mukati mepenyu, hamungaitye zuva rasi baba vari vakaitsvaga murumanzwa. Saka sekugara kwanga muchiita nayo semapiri akambogita epfuma iri muno muchiwana kukurukura kuropa rangu. Saka isi takumboenda panze. Aiwa tinotenda sekuru vatigadzirira uwe Rongai machitidze nechirombo chakadai panguva kuri kuziva zvaparonga. ndasingaziva kuti kugara nechirombo chakadai. Right, vandanawo panapa ndi amai vataona vachiridza mheremhere pachiitiko chataona chinoshamisa zvataona pachena nemeso edu muchibatwa chinhu changa chine chimisikidzo chenyoka yanga ichiratidza kuti imhenyu. Amai vandinawo pano ndivo amai vane ukama nemurume nyakubata-bata mushonga. Tati tivatore toise parutivi tidzimwe mashoko avo kuti zvakafamba sei, zviri kufamba sei, zvaita kuti vazosvika pakudana sekuru vazodzikinura zvakadai. Amai makadii? Tiripo makadii? Alright, chekutanga toda kuti muzive kuti muri kubuda live paTV. Nyika yese iri kukuonai, munhu wese ane internet access ari kukuonai. Chokwadi. Alright, toda kuti murondedzere muchidembo kune vatomirira kunzwa kuti zvakambofamba sei uye chii chaitika uye zviri kufamba sei kuti tisvike pano patiri pano nhasi. Ini ndinoti mukugara kwedu kwataita nemurume wangu upenyu hwedu hwakatanga kuenda kanga nemabhizinesi ake. Saka handina kuziva kuti ane chekubata chaakaita. Mabhizinesi edu aisumuka zvakanyanya kuva nemamines tichiita zvataitoita nemari idzodzo idzo. Hatina kuziva kuti baba wane chekuita. Asi mhuri yangu yakatanga kupera, firstborn yangu yakaparara. Baba akangoti zvinowanika mudzimai ngatingogarai. Number 2 mwana wechipiri ndiwo mupenyu. Number 3 yakashaika anova musikana wangu aiwe ari mumwe chete, ndakangobereka vana 3. Saka mhuri yapera ndasara nemwana mumwe chete. Saka murume wangu aingoti aiwa zvinowanika zviri panyika hazvitsvagwe, tinongogara hedu tichirarama. Handinoziva kuti murume uyu akabata ane chekuita nekufa kwemhuri dzangu. So mararamiro acho iye akanga munhu wekuti takarara mukati memba aiwe munhu aigona kupepuka usiku achichema ziso rangu rida kudyiwa, ziso rangu rida kudyiwa kani neiri kudombodyiwa neiko naye ziso renyu ndichibvunza ndini. Asi iye aisataura kuti chii chikonzera, aingopepuka achingochema ziso rangu kana rakuda kuenda kana achifamba achitenderera mbesa achibata madziro usiku. Ndotobata munhu ndichidzorera pamubhedha ndisingazive kuti pane zviripo. Saka mukudaro nini zvinhu zvakatanga kundiomera kuti murume haachakwanise kurara mumba. Handichagone zvekurarama nekuti iye akutoda kutogara panze achingotiza chinhu mumba. Ndopandakaenda kunotsvaga musundagore, sekuru musundagore vanongonzwawo. Ndakavatsvaga nhamba dzavo ndikavafonera ndikaenda ndikanotaura navo. Sekuru wakanditi aiwa ndichasvika kunzvimbo yenyu ndichakufambirai. Sekuru ndakataura navo, saka nhasi ndangori kana sekuru waya wandisvikirawo wakandibatsira. Handina kuziva kuti pakati pemusha wangu ndakatakura kurema, murume yakanditakudza kurema mukugara mukati memba. Hama wadikani, unenge wakagara mukati memba uchiti tiri kuwirirana pasina chausingazivi kuti murume akabata. Ndinongotiwo zvangu ndinotenda sekuru musundagore wauya kuzondibatsira mukati memusha uno nekuona chiitiko chaitika mukati memusha uno. Ndasingafungidzira kuti ndiri kurarama mukati memusha uno mune zvinhu zvakadai. Ndinotenda zvangu. Mazvinzwira mega, handina chekubvunza chimwe kana kuwedzera mashoko. Amai vatseketudza nemo. Tiri pano pachibanda media takabatana neTichkach media chedu kukupakurirai nyaya dziri kuitika kunze kweHarare, kunze kweZimbabwe, chero kupi tinokupakurirai. Sunungukai kukanda comment mucomment section, mofollowa, molaika, mosubscribeawo, moita zvimwe zvinotera. Tiri pano pa Chibanda media nepa Tichkach media. Vandakamira nawo pano mwana mukomana wemumba mabatwa chirombo, mabatwa nyoka huru nasekuru musundagore. Regai tinzwe mashoko ake kuti
achataurawo kuti kudii pamusoro pechitiko chataona pachivhitivhiti live. Vazhinji vanowanza kuti mashoko enhema zvozingizvodai tazvionera live tichikupai nyaya pano. Regai ndinzwe mashoko kuna mukoma makadii. Ndinofara munofara here. Ndinofarira kutaura mashoko aya. Chekutanga ndoda kuti muzive kuti muri kubuda live paTV. Munhu wese ari kukuonai munyika yese, nange vari Namibia ari kukuonai paTV. Ndinotenda. Vatenderana nazvo. Toda kuti mutaure kuti zvaimbofamba sei kumashure, maonero enyu. Tambotaura namai uye pamaona chiitiko ichi manzwa kudii, uye nyakubatirwa ndiani wenyu, kama wenyu naye wakamira sei? Awa ndimai wangu baba ndiwo wakabata. Tikangoti mukurarama kwedu tiri pamwe chete newabereki. Zveshuwa mabusiness aifamba nemamai wanga waine mamai wachifambisa basa, zveshuwa wachisumukira mukufamba kwavo. Asi kuti inini wose mwana mukomana ndito zvangu ndakazvimiririra ndobva ndaitoka musha kangu. Asi mukufamba nekutsvakurudza kuti ko zvii zvinomboitika muupenyu, pane wandakabarwa nawo vanokwana kuita vairi wakashaya wemudumbu rimwe chete neni. Kochizoita mhuri imwe yakaitwa nababa yanga ine vana 4 wakapera zvekare, zvichireva kuti tatiri 7 kuna baba, asi wakapera, asi ndini ndega ndasara ndiri 1. Saka mukuita tsvakurudzo kuti ko chii chiri kukonzeresa, ndaingofamba ndichibatsirwa apo neapo ndisingazivi kuti mukubatsirwa kwandiri kuita kunosimbisa kuti ndirambe ndichirarama, nekuti juti ranga raaranga. Chinhu chaida kutosiya chavhara imba, chozopedzisira naiwo baba kusvika waita se waparara. Saka ndiri kutenda kuti pandaibatsirwa ndakaona chimiro chokuti kubatsirwa kwandaita kwakaita kuti mai wavhurike njere, nokuti vana tete ndaiti ndikagara navo pasi, ngatifambei tese ndiri kubata hanzvadzi yenyu wachiramba, ngatifambei tese ndiri kubata hanzvadzi yenyu wachiramba, wachiti aiwa iwe uri kupenga, aiwa uri kupenga. Ndikati onai hama dzangu dzimwe dzakapera dzandakaberekwa nawo, handina wandinoturirawo dambudziko. Saka ndotouya kwamuri wana tete, sezvo ndimi atosara wandokwanisa kutaura nawo. Saka mukufamba kwataita mama wakazovhurikawo njere, wakati pane dambudziko riri kusangana nababa muusiku wawasi kukwanisa kurara, warungoti ndinoda kudyiwa ziso rangu, asi nhasi uno ndazozvionera kuti chinhu. Saka vaikundikana kurara mumba bhozi chachiri mupiro yavanotsamira. Saka nekuda kwokuti mishonga yavo yakufumuka nekutsvaga kwataita rubatsiro kuzosvika sekuru wazotitsika nhasi, aiwa ndiri kunzwa kufara nezvaitika kuti takwanisa kubatsirwa muzuva ranhasi nasekuru wabata chinhu chiya. Saka zvikureva kuti rwendo rwedu, aiwa ndiri kutenda hangu mhuri yeZimbabwe, ndichitendawo sekuru Musindagore kuti aiwa ndinotenda nezvamatiitira kuti tigone kuziva kuti dambudziko riri kubva papi. Iko zvinenge zvitava nemeso ekuziva kuti dambudziko ranga riri apa, ndofunga tichararama zvakanaka kuendera mberi neupenyu. Ndinotenda. Hapana chekuwedzera kana kutapudza. Mazvinzwira mega mashoko kubva kumukomana mukuru mumusha, mababa vani chachuti chikwambo chabatwa chenyoka. Wanga uri mufaro wangu kuwa nemi pano paTichkach Media yakabatana nechipanda media yanokuoneka ine mufaro mukomana anonzi Director Tabs. Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,